vachitiudza chirungu vakati ye tiri kunoita protect the zones of autonomy. Vakati tiri kunoita protect the zones of autonomy, but nhasi tiri papi? Vangadai vakarega kupinda muparliament, zvingadai zvakabetsera kufosa SADC neAU nemamwe maregional bodies kuti aforce fresh election. Noti panguva yatava inoi. Nguva yatava inoi government yeZANU-PF yakatoitwa sworn in, pakatoitwa inauguration, ende vari kutoramba vachitongoita basa ravo sehurumende yeZimbabwe. Saka hakuna fresh election inoitwa. Ma-election achatoitwa 2028. Ngatitangei kugadzirira 2028. Ngatikurudzirei hama dzedu kuti dzinonyoresa kuvhota for 2028. Ngatitangei kugadzira zvinhu takatarisana na 2028. Noti kuti titi fresh election. Wamuri kunzwa ari kutaura zve-fresh election ndiyani? Even advocate Nelson Chamisa chero mukavunza vamwe vatungamiriri vakuru vanotokuudzai kuti hakuna fresh election. SADC haina kana simba iroro rekufosa imwe nyika kuti iite fresh election. Asi tingadai takavafosa through negotiating table. If you use a trending sound on Instagram, that's not the only. Masquerade say Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kati kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takuigira inyaya buditswa ni one of my supporters ya Nelson Chamisa we Buddha achitaura pamusoro pe ma fresh elections pamwechete ne SADC akabuda ya achiti pa point yatava iyi munhu wese ari kusapota Nelson Chamisa ngaakangamwe about ma fresh elections. Saka iye achiti mukana wakawestwa pakabuda the observer mission yeSADC chitaura iyo chiti ma elections angasiri credible, and the time efana kupinda vanhu mustreet vapinda mustreet vaikwanisa kufoswa ma elections. Sonzi the other time yakabva yavharana zvema fresh elections hanzi the time yatakaona ma-MPs ebato re-Citizens Coalition for Change achipinda muparliament mureZimbabwe achinzi vaitaura ivo vachitoda kuprotecta mavotes evanhu, vachitoda kuprotecta ma-views evanhu mureZimbabwe. Hanzi ipapo ndokwakanganiswa nema-MPs mureZimbabwe hanzi vaifanira kuramba kuitwa sworn in, then paigona kuitwa ma-forced fresh elections. Hanzi asi patava apa hakusisina zvakadaro, hanzi ngavanda vakanganwa wavo about ma fresh elections mureZimbabwe. Kurudziro Nelson Chamisa kuti patava ndava vachitowanikwa vachigadzirira havo ma elections a 2028. Hanzi hapana munhu hapana vanhu ndavachitowanikwa vachinoregister kuvhota vasina kuvhota mureZimbabwe. Tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi, toda kuti mungozvinzwira nyaya ino hamatute zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. We lost the opportunity pakabuda ma-observer mission paya achitaura kuti election yanga isiri free fair, anga ari mahumbwe. Ndipo patingadai takaita capitalize, vanhu vangadai vakapinda mumugwagwa vakaprotesta, then paikwanisa kuitwa force fresh election. Not at that juncture vakomana. Panguva yatava pano apa hapana. After my election achona anga ari shambolic, takaona isu ma-MPs opposition achinoitwa sworn in. Angadai akarega kunoitwa sworn in, paigona kuitwa forced fresh election. Asi ma-MPs akaopta kunopinda muparliament vachitiudza chirungu vakati ye tiri kunoita protect the zones of autonomy. Vakati tiri kunoita protect the zones of autonomy, but nhasi tiri papi? Vangadai vakarega kupinda muparliament, zvingadai zvakabetsera kufosa SADC neAU nemamwe maregional bodies kuti aforce fresh election. Noti panguva yatava inoi. Nguva yatava inoi government yeZANU-PF yakatoitwa sworn in,
pakatoitwa inauguration ende vari kutoramba vachitongoita basa ravo sehurumende yeZimbabwe. Saka hakuna fresh election inoitwa. Maelection achatoitwa 2028. Ngatitangei kugadzirira 2028. Ngatikurudzirei hama dzedu kuti dzinonyoresa kuvhota for 2028. Ngatitangei kugadzira zvinhu takatarisana na 2028. Noti kuti titi fresh election. Wamuri kunzwa ari kutaura zve-fresh election ndiyani? Even advocate Nelson Chamisa chero mukabvunza vamwe vatungamiriri vakuru vanotokuudzai kuti hakuna fresh election. SADC haina kana simba iroro rekufosa imwe nyika kuti iite fresh election. Asi tingadai takavafosa through negotiating table. If you use a trending sound on Instagram, that's not the only. Ndofunga mangozinzwira muri Zimbabwe zvataurwa nemurume uyu pamusoro pema fresh elections aya. Tingazive kuti munoionawo sei nyaya iyi yataurwa kunzi hapasisina zvema-fresh elections uyezve zvekuti SADC ichapindira hapasisina. Yanzi inauguration yakatoitwa kwatova yatova nyaya yekugadzira ma-elections a2028. Tudziwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Kutaura kwatiri kuita ZANU-PF yakutoprepare for ma-elections a2028. Nofunga takaona kunana gutuko muri Zimbabwe vanhu vakapiwa mari achipiwa ma$200 kunzi ndeyemombe achinzi vatenge mombe nebato reZANU-PF uchireva kuti they are now campaigning zvavo zvakutoita. Ndofunga pakataurwawo zvakare pachinzi ndofunga mari dziri kupiwa vanhu namota dziri kupiwa ma-celebrities naWikno Chivayo itori recruitment money yakaallocatwa neZANU-PF kuti vawanikwe vachirecruita vanhu vachazogadha ma-supporters during the election period muri Zimbabwe uchinzi so ZANU-PF yava kutogadzirira for my-elections a2028 while Chamisa akagara pasi chinzi so it's high time Chamisa mire amhanye kutotanga kukampina for election a2028 muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoionawo sei nyaya iyi. Tiudziwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section kuti Chamisa oitawo sei, otanga here kutoprepare for election a2028 kana kuti tiudziwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Marie Mumbeyo. Marie Mumbeyo. Oyo. Mapo Marie Mumbeyo.